Calvary greetings, Calvary greetings. This is Apostle Elijah speaking to you. I warmly welcome you all to this live broadcast, our Sunday service. I hope you are doing well wherever you are. This is Apostle Elijah speaking to you. And by the grace of God, I have invited a great prophetess of God, prophetess Tariro, Israel, Maritinyu. I will give a chance to greet you all. You can speak to them. Okay, Calvary greetings, sons and daughters of grace, wherever you are. I greet you all in the mighty name of Jesus Christ. I hope you are all blessed. At this wonderful Sunday, you are blessed. Wherever you are blessed. And may God continue to bless you, since we are here to share good news with you. In Jesus' mighty name, yes. Amen. Hallelujah. Just do favor for me. Let's share this broadcast. Let's share the broadcast. Let's share the broadcast in other platforms or to your friends. Yeah, just share the broadcast. God will bless you for that. Share the broadcast wherever you are. Okay, because of time, woman of God, let's begin our service. I don't know. Do you have any question or any topic which we can discuss? I have tagged on the group that it's a time for questions and answering. So I know you have got a lot of questions as a leader, as a woman of God. You know, in this journey you face you face some challenges, and you meet some sons and daughters who can ask you some difficult questions. So I'm here as an apostle of God. I know by the grace of God I will try to answer some of them. So you are welcome. You can ask any question. Okay, thank you for the platform, man of God. I am here in this journey of ministry. I face a lot of questions from my sons and daughters. They ask me, woman of God, how can we know that this is a true woman of God? This is a true man of God. Though some other they preach powerful revelations, but if we look back at their background of the life or how they are living physically, they don't reflect what they are preaching to people. So how can we discern? Is this a true man of God? Is this a true man of God? Can you help me also and help all those who are watching? I believe a lot of people have this question. How can we identify that this is a true man of God? This is a false man of God? Okay, that is my question I have today. That's powerful. That's powerful. Okay. How do we know that this is a true man of God? Some they preach what they don't do. Yes, exactly. Okay. I understand. Can you open for me Matthew chapter 10, verse 1 to verse 5? But because of time, you just read verse 1, then jump to Matthew. Matthew 10, verse number 5, it reads... Start from verse 1. Matthew 10, verse number 1, it says, Jesus called his 12 followers together. He gave them power over evil spirits. Jesus called. Yes. I want you to mark the word called. Yes. Jesus akadeza called. Yes. Okay? Yes. So chinotanga pakuti munhu anzi munhu waMwari. It's about calling. Yes, exactly. Before you preach the word of God, chinotanga first is calling. Yes. Then continue. Okay, then I'm continuing.
Jesus called his 12 followers together. He gave them power over evil All right. spirits. He gave them power to drive out evil spirits. Hallelujah. So chinoprova kuti you are a man of God and you are really called. You are a man of God by calling, not by volunteer. By volunteer, yes. Which means, firstly, you have to be called. Secondly, it's a must for every man of God to drive out evil spirits. Yes. Because the Bible says, chinoprova kuti wakadedzwa naMwari to cast out evil spirits. He called them and he gave them power, authority to drive out unclean spirits. So it's a must for every man of God to cast out evil spirits. Kana Mwari akakudedza deliverance, it's a must. Ndo chimwe chinoprova kuti this is a man of God. I'm now about to answer your question. Okay, As you say, how do we know? But some they preach what they don't do. yes, exactly. So someone uri muchechi ukaunoti father or any man of God aya mulife mako akatadza kuita deliverance pauri pava nequestion mark. Yes. Imwe nauripo vese vanhu vaMwari but vamwe vacho havana kumirira zvavakadedzwa, havasati vadiscover vakadedzwa, they rushed kupinda mufield vasati vagamuchira authority. Hatingati vanhu vasingati deliver havasi vanhu vaMwari. No, vanhu vaMwari but havana kumira time yavo, manifestation season. Okay. What discover kuti wakadedzwa unofanira kuziva what are you called for. Okay, yeah. How can you say you have got a father but watch atakwa nema evil spirit? Anokunamachira anokuda ukazoya kuchechi kwangu uro kwa someone unowana deliverance. Why? Inauye kuti munhu waMwari, yes, that's true. Anoparidza shoko raMwari, that's true. But haana kumirira nguva yake. There is time for everything. Time yekudedzwa. Jesu takatanga calling, and the Bible says, and he called. Read it for me. Verse 1. Okay, Jesus called his 12 followers. He called. Chotanga calling, and then Okay, he gave them power over evil he gave them power over any spirit, over to cast out evil spirit. Saka chinotanga wadedzewa naMwari wopiwa authority. Read it. Okay. And power to heal every kind of disease and sickness. And the power to heal every kind of sickness. It's clear. If you are a man of God, you must have power for healing. You must have power for deliverance. That's the only thing that can prove that this is a real man of God. Okay. Oh. Listen to me. I heard some people saying, at church vanongoita madramas because my pastor says ngana matri vanhu ku clinic. Yes. Indine clinic iri ku hospital iri ku Atresia. Inonzi hospital. Ndine vamanesi anowitnessa healing. Ndakapedzisira ndakutobhaniwa munhu waMwari. Why? Because vamwe vaiti vapora vaisiya zvikwereti. Tikaza zvamaita handizvo. Yeah. That's really wonderful. So if you are a woman of God, a man of God, hear this. You need to pray. You need to wait for God to deposit. You need to discover what are you called for. So that ukaona vanoprofita, you won't be jealous. It's not your office. Ita office yako. Ukaona vanorova revelation napazi pako iwe unepa. Even uri muchechi. Ukaona vana vakukunda kuprofita, don't worry. Ukaona vana vakukunda kuona vision, praise God for that. But don't allow them to beat you to understand the word of God. Because kana uri leader, unofanirwa kuwana information yakakwana about Mwari. Because uri leader, uri represent Christ. We are an ambassador. So ukava ambassador, usina information yedenga racho saka pakuda kuverify wapapa. Kuti wakadedzwa naMwari here kana kuti wakazvidedza. Kana wakazvidedza wega. Variko vanozvidedza. Kungo desire, just by desiring, I desire to be a man of God. Oh, I desire to be someone. I desire to be this preacher. Yes. Okay, hallelujah. Yes. They are really true. Yeah. Read verse 5. Okay, and we go on to verse 5. It reads as this. Verse number 5. Jesus sent the 12 men out with these instructions. Don't go to the non-Jewish people and don't go into any town where... Okay, verse 5. Start it again. Okay, Jesus sent the 12 men out with these instructions. Don't go to the non-Jewish people and don't go into any town where the Samaritans live, but go to the people of Israel. Okay. And Jesus sent. First he called. Yes. After he called, he did what? He gave them instruction. He gave them power.
So munofanira kuzwa kuti instruction yaukapiwa ndeipi. Because no one writes, didn't prophet, didn't apostle, didn't hear. Zvese church one, anonyora vanochinyaza maapostles. Yes. Igrace dzakamuwanira kana kuti kudi. Anjone confusion. Yes. Bible was the prophet Elijah. As we suppose the evangelist kata apostle. Apostle Paul. Zvopera zvakada. Yes, exactly. Kuti didn't apostle, didn't prophet, didn't zvese ma offices ese ni ma title ose ndako. Kungochinja kandiri watoone rimwe zita. Muno mu South Africa ndi apostle, ku Zimbabwe ndi prophet, ku Ghana ndi evangelist. What are you called for? Yes. Deliverance aina basa kuti uri prophet uri and it's a must. Yes. The Bible says, and he gave them, these disciples, he gave them authority, power. Saka pamwe pache wausi kuzviita because wakamanya kupinda mu field usina kunzwisisa kuti isati yava season yako. Yes. Chokwadi calling unayo. But wakamirira here nguva ya Mwari. Wakamirira here time ya Mwari. Izvo zimuchechi kungoprofita kungoti ndaona une calling antomanya kunovhura chechi. Ndaona uchaprofita antomanya kuvhura. Wautoti vamwe vafundisi vakutotya kupa chiprofita muchechi because vanosara sina vanhu. Saka zvireti baba wako hawaprofiti but vari kutya kuti vakakupa chiprofita unovasiya iwe. Kungokudzwa ati next ndaona watenga mota wakutanga kutsvaka kusubmita kuna father vane anoindi ngombe kwai vangu ava vasiwa. Ndakuda kutsvaka kuvakuru ivava. Kungokuudza kuti this month wadai wakuto misbehave. Yes. Kune vana vakutotya kutonamatira vana nekuti vakutya kuti vanotizwa. Exactly, it's really happening here. Ndine branch mu Pretoria. Ndine vana vakauya vasingashandi. Ndati ndikavanamatira vaita mabasa vakutochinja machechi. Ndikasha announce kuti aiwa ina nditana matiri vana panhau dzemabasa. Regai ndingoruka marombe muchechi. Why? Because vaizokangama kusapota basa raMwari. Kuti ndaiva nejealous. Ndaitofara kurumidza Mwari, but vaizokangana pavakabatsirwa. Yes, it's really happening. Rendi yechechi yakapedzera iva problem. Yes. Why? Vana vanga vakutotsvaka kunima mumachechi takwenda ningi tawati ninga ari kuuya. Kuna preacher I can't mention the names. Kuna preacher wekuZimbabwe takwenda ikoko hakuna simba. But vari kukangana kuti vawane mari transport yekunosubmit even maseeds kune vanhu vakuru ivavo vakawana unending yebasa pandiri. Saka even kumachechi zviri kuitika nowadays. Yes. Vafundisi vese vamwani magifts but havasi kuda kuma demonstrator nyinha kuti vari kutya kuti vakango demonstrator vana vanotiza. Yes. Vakuenda kune mazita mahombe. Yes. Kune mwana wekuti ukamuropofadza ukamunamatira kuti awane basa rinomubhadhara. Abva atenga mota. Nekuti unofamba netsoka akutokusema. Akutokusema they forget where they come from. Yes. Havasi Mwari vanava. It's really true. And it's really bad. It's really bad. Read for me Romans, Ephesians. Romans chapter 10 verse 15. I want to try to answer your question. Then just enter kuna Ephesians. Kalaba Shadali Bagados. Romans 10 verse number 15. Try to loud your voice so that. Okay, Romans 10 verse number 15. And before anyone can go and tell them, they must be sent. As the scriptures say, how wonderful is it to see someone coming to tell good news. Repeat again. Verse 15. Okay, let me repeat again. Verse Listen very carefully. And before anyone can go and tell them, they must be sent. As the scriptures say, how wonderful is it to see someone coming to tell you good news. This is a wonderful. It's a really wonderful. So if I answer your question now, are you answered 100%? I'm not yet answered 100%. I All still right. need some more explanation about how the scripture is saying. Now the scripture says, how can they preach unless they are sent? Yes. They don't have to wait for someone to ask them. Ukaona munhu akukubvunza kuti are you a man of God, which means your deeds. Christianity is not The in Bluetooth pretense. device is ready to pair. Christianity is not in pretense. Remember, God values more what you do in private than what you do in public. So in public, you can say you're a man of God, but in private, what is your relationship with God? That's why you see someone married, they struggle. It's because in punishment from don't rush to help them. Oh, sorry for saying this. Let me speak reality. Kune vamwana vamwari vamaiziva vachiparidza stereka vamaiziva vachishumira but now vakurara mumastreets. Why? I punishment yavakapiwa naMwari.
Christianity is not, never usambofa wakatamba nezita raMwari or to make money nezita raMwari. Rega Mwari vaite kuda kwavo. If you are really cold, vanhu vanongopora. But ukati uri kuchinza zita raMwari, you are under kingdom of darkness, uri kushandisa gwenzi at the same time. No. Mangwana zvino kubackfire. Saka chaunoziva nacho kuti this is a man of God. Let me answer you now with wisdom. It takes the Spirit of God in you to recognize another man of God. This is powerful. It takes the Spirit of God in you to recognize another man of God. So if you are a son, a daughter, listen to me right now. You have to pray for the Spirit of God. Bible not kune vakamugamuchira vakapiwa simba vakamutenda vakapiwa simba rekunze vana vaMwari. So kana wakaripenda wakagamuchira Jesu, simba raMwari unaro, you have the Spirit of God in you. Unofanirwa kunzwa kuti no, spirit rimandiri iri kupupura kuti this is a man of God. Because now vana vari kuparara. People are perishing. That's not a joke. People are perishing day and night. Zvavari kunzwa, zvavari kuudza, vamwe vari kutuka vanhu vaMwari, vamwe vari kuataka mharidzo dzevamwe. Chavakudiwa iye zvonse kuti iwewe iva nemweya waMwari. Kana une mweya waMwari, wakuziva kuti uyu munhu waMwari. Asiwo kana usina wamweya waMwari, unovapedza vese. Uchingoti uyu asi waMwari ane problem. Uyu ndaenda kuchechi kwake asi munhu waMwari. Waenda kuchechi kwake kunotsvake chii chakakuendesako kana une mweya waMwari. Let the Spirit lead you. Yes, exactly. Asiwo kana usina mweya waMwari unongobondera. Saka musablema kuti uyu ndewa Mwari uyu asi waMwari. Iwo ndo usiri waMwari. It's easily for people to judge my fake men of God. Yes. But kune my fake members. Listen to me, kune my preachers. Koto waone my fake members. Yes, exactly. Ekuti anongouya kana wanzwa kuti pane simba rari kudemonstrate. Lero ndati vanhu vaMwari zvinova kunyora vachimaketa kuti miracle Sunday. Vanozwa kuti kune vakangomirira kunzwa zvinhu zviri. Miracles, yes. Many people want to do. Many people now want instant answers, instant miracles, instant things. Yes. Of which, if you read Psalms 62, verse 1 to verse 8, the Bible, David says, I will wait patiently for God to save me. Listen, I will wait patiently. So, pane zvimwe zvinotoda kumirira. Zvinhu zviripo instant. Pane zvimwe zvacho zvinoda kumirira. Kune time yekudyara. Kune zvekuti zvimere. Wozvisakurira. Zvokohwa. Haungadyari chibage nhasi womuka unovhukunyira kuti chaibva here. Aiwa, kana chaibva unochiona nekumera. Saka minamato yawakaita uri kuchechi kwako ikoko, gara ikoko. Mwari vachakupindura. You must have the spirit of consistency. Yes. The only way to see the result is to stay in consistency. Ukati wanamata panda kubata musoro, wanzwa kuti kuna prophet, omhaye kunobata musoro, unopezera wane confusion. Yes. So na kunopa testimony anotsvaka kuchechi hombe. Kuchechi hombe, yes. Ndakangoona live stream pana apostle Elijah. Vakangonamatira zvinhu zvakaita usingazivi kuti no indakangouya wechingoro season yako iyi. Zvakanamatira kudhara. Yes. Musavenganisa vanhu vaMwari. Uri kuchechi kwauri ikoko ukaona kuti shoko uri kuparidza asi chingobva wakanyarara. Woenda kwawanzwa mweya uchikulidha. Kwete kunosvika uchiti kwandanjira hakuiti. No, zvinokupa munyama. Chimwe chacho chichikuita kuti Mwari vasakupindura munamato inhauye kuti kune kuchechi kwawaimboenda kwakanamatirwa. Saka kwauri kuenda zvino ukanopa testimony vakunzi vakaita munyaya yakunzi chechi ndei iyo ndeyeko kuya kwawakamboenda. Saka usafa wakataura zvakaipa pamusoro pevanhu vaMwari uri pamusoro pemachechi. Iwo kana wangoona kuti hapasi kuita zvaMwari chingobvapo. Yes. You want to pray. I want to see those who are online. Just show us by raising it so that you can speak a prophetic word. You can release. We want to pray for you, wherever you are right now. Father, in the mighty name of Jesus, I pray for your people. In Jesus Christ of Nazareth, I rebuke the spirit of confusion. Vamwe havachazivi Mwari kavanokunamatirai. Vamwe havachazivi vhangeri rechokwadi. Nekuti vakadhisiviwa, vakaudzwa nhema, vakaudzwa zvakaipa pamusoro pevavaibhilivha kuti vanhu vaMwari. Manheru masikati ano ndinotsiura spirit of confusion. In the mighty name of Jesus. Any spirit from darkness fighting your way, I declare supernatural power
In Jesus Christ of Nazareth. Any spirit from darkness which is against your word, which is against your servants, Holy Spirit, I declare your power. In Jesus' name. Wherever you are right now, if you are sick, receive healing. If you are looking for a job, I declare the Spirit of God to locate you. The Bible says God is our provider. Let it be according to the scripture. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Let everything be well with you. We bless you all. Have a wonderful Sunday.